Panguva ine zvoonekwa kunzi kuda kwaShitagwirei ari kuenda nekubackdoor. Panguva ino he is trying to convince vanhu kuti vakwanise kuya vachimusapota vachimuona kuti aiwa this successful person kunyange zvake ane maallegations ecorruption aiwa is the best fit for that position yepresidency. Sanapenda mashoko ari kunyatsokuonekwa kunzi kunyange nyika yese yezikanwa zvizikanwa kunzi aiwa hapana munhu anoenda kumusoro uwo kunyatsozikanwa kwachopisa kupresidency aiwa asina mbobata gidi zvake. Panguva ino they are doing the opposite. Sanapenda mashoko anobuda nyika panguva ino achinzi business, religion and philanthropy as political leverage. Not for subscribe or like or turn the bell icon. Tipenda muna mumbuda nyika mchinzi Tagwirei is not following a traditional political path. Instead, he is building influence through a mix of philanthropy, faith-based platforms, and public inspiration. He has used his Bridging Gap Foundation to support education, sponsor hospitals, and promote youth entrepreneurship. Through his ties with the UFIC and the Seventh-day Adventist Church, which gave him a global award of excellency, he is gaining trust from faith communities. In Zimbabwe, where religion strongly intersects with politics, this support could be powerful in shaping public opinion and mobilizing votes. Ndomashoko ari kuda panguva ino ari kuonekwa kunzi aiwa Tagwirei aiwa haasi kuenda ine way iri kuonekwa nevanhu kana yagara ichizikanwa nevanhu inonzi a political path yekunzi aiwa anofanira kunge vari vakomana vehondo kana kuva involved in active politics, but panguva ino ari kushandisa religion nemapublic inspirations kuti aiwa anyatso kugana vanhu vese vauye vamusapote nokuda kuti nyika yeZimbabwe munyatsokuzikanwa kunzi religion nepolitics zvinhu zviviri izvi ava zvinofambidzana. Ende panguva ino kana achinge abata religion aunyatsokuzikanwa kuti aiwa anyatsokugather up his votes. Mashoko ari kuda panguva ino ari kuonekwa kunzi this is a strategy iri kushandisiwa aiwa nana Tagwirei kuti vakwanise kuya vachiprotecta zvigananda. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Vinako mesection medu mafunguro enyu. So subscribe or like, chat on the bell icon.